gara nekuda kwenzenze kuti baba vakanyenga uyu mwana wangu ndichimwana because paaitonyengwa tane 32 years haana 32 years. Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu Dare Ramambo pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Maachi. Nhasi tanga tiri kuchegutu mudare ramambo ngezi. Mune nyaya yatongwa nhasi mudare ramambo ngezi. Nyaya yemukadzi auyo achida kuyananiswa nevanhu vaanogara navo munharaunda nekuti ari kunetsekana pamusana pekuti murume wake paari kuenda kunoita magirlfriends nyaya dzavo dzemumba dziri kupedzisa dzazara komboni. Ngatinzwe zvakawanda munyaya. Vakagarisana ava ndobva vazokiche mumwe chitoraira ava ndoda kubvisa ava pakugara kwavo vodaita mashoko kupesa baba vakicha vaviri vanhu pane wani wavo vakakicha ndiani aina ndisitombozive ndangonzi ndouya kuneka ndiani naimai ndiani Yes. Uye kudai takamuti ngauye kudai nokuti aitopomerwa mhosva yekutuka amai avo. Varituka ari muzukuru wavo pakugarisana. Muchiri mese vakungopota vachibuda zvavo. Takamuti haana kuuya kudare ngauye. Vana vachidiki vakananzwa mhanza yemutara anopenga zvekusatuka. Anotaura kudzokai kumabhuyara kuona muri kuchimburudzana. Makadzoka muramu here taka mwana ndoini ndoini mukomana hauna kunofanana amuna anotoenda achiita manzi mabore anitaridza akuzviza atikutamba ikuni so ava vakatuka mbuya saka mbuya mungauripo Kwandakaita ndokokuti ndinotomboshungurudzika infect munzvimbo yandogara yeBlue nevasikana 2 kwavanogara ndokumashoko kwandotenga kwavanogara ndokumashoko watukirei vari muzonuro tauzaikanani hazvina muso takambovatuka Watowabata kuola tikatokuritisa vanhu ava vanokumusha kwavo nditorarama navo zvokuti kana vachitouya kuno kudare saizvozvo vauya tichida kuti zvidete kuti maybe vakambogadziriswawo neumwe munhu asirini zvinobatsira zvino vanozongokuwana kuno kumatarikwanina tiriko asi shungu dzedu dziri dzekuti vamboti takanga taenda kudare kwamambo muupenyu hwemukomboni tisingasore vanhu tichisora tsika dzevanhu vana havana respect handiti makwavo ndo chirwere chirimo kunyengwa haisi problem but you have to respect munhu mukuru anga aigare bhuri takamubvunza panapa kuti waibata mai avakola ndizvo here zvatingaiti tikazoona kuti hazviite makunakuna kuvana vadiki vakadai tichida kuti tirambe takamentena unhu hwokuti tigoremekedzana kana tichirarama kunyengwa dai kwainyengwa nemazera handiti taishupika zvisingaite mako saka uyo musikana ane zvitenda takatomusendenza takatomupa mutongo wake wekuti abhadhare mai ava takamuta anobhadhara hwai handidika uyo mwana wehanzvadze murume uyu wamakonga uyo musikana mai vake vari kwakorapa
chatakati isusu sei asina kuuya kudaro ichitamutauye kudaro kuti auye nhasi unokuratidza kuti aiwa ukanzi uya kudaro unofanirwa kuya kudaro hatinokwaa kuti mupe wake mutongo kutukava semunhu mukuru kwavari wogara mudzimba dzawaziva kuti takatarirwa waikwa mambo uyu yake handiti makwa mune nyaya dzeuroyi mune nyaya dzechipa nepanyengwa munhu mumwe akafunga kuti ndiri special nhasi anogona kungoita zvaanoda pogoti mambo ukasvikapo zvichiitika amumirepo handiti makwa saka uyo kuya kwaita ndiyo datigoda nhasi mudariri kuti asikana hamuna kuuya kudare manzi muri kudare mhosva yenyu havari kuti muri kuvatuka handiti makwa muri kuvatukirei oripiswa munhu oziva kuti mukuru angagaribvunei right asaka pane nyaya kuita kudedzata uri kumutongo wake chete pane nyaya yakawasiyamba kwemati ava vanhu vaviri ava pakufunana kwavo vakuene solution nhasi kuti varinogara yes aiwa ungadanani udongaroonanguvatarenu mwedzi watiri uno ausiri kuva vana mwedzi wechano karisanai mazuva rima ndazvihwasindachikumbira zvekare because tatobva kuno kudari still handina peace nekudaro uyo anodarika nehodzakauyu musana uyu achiri kundishungurudza nokuti parodi paanodarika napo zviratigokupai mukomana anopatsira kuitira mapepa ndichiri kushungurudzika naye achitaura secret dzemba mangu izwaika zvanzi itai tikupei zvandinenge ndafona ndichitaura nababa pamameseji baba vanoramba vachitimbura muwavo but pandinofona ndichitaura nababa zvese anenge anazvo musi wavakabuda musi wandakasvika mumba mangu ndakaona mune katauro ndikafunza vakazviramba musi wandakazouya kuno kudai ava ndofunga vakandipa days ikati endai munogara pasi ndakauya friday ndikaenda weekend yesu kuti ndizodzoka monday ndakanzwa uyo akunotaura kuna mbuya vake kuti inini ndinda ndatotanga kutuka ndikati kwete saka inini kunzvimbo yandinogara handina wandinorilaya naye sehama ndosaka ndakazoti aiwa ini ndina baba vamurumbeni vandogara navo mudunhu runo regai ndiende ikoko ndikadzoka futi kuno vakandipa futi 2 days asi ndasvika kumba ndichibvunza zvinhu zvanga zvichinje zvinenge zvichitaurwa neuyu ava vanenge vachiti ndini ndiri wrong pese pandafamba ndingori munhu anongoshungurudzika chete saka inini zvakazondipo ndinotama here munzvimbo yandinogara nekuda kwenzeze kuti baba vakanyenga uyu mwana wangu ndichimwana because paaitonyekota ne32 years haana 32 years ndakatanga kugara namai vake musikana uyu aine gore mai vake ndinotovati sisi inini zvokuti mwana wangu zvokuti akutonekwa tina baba ava vazivani uyu musikana anotodarika achibheja ndikaudza baba abvuma asi baba vanozviramba saka inini chimwe chikumbiro chaivepo ndechekuti mumba mangu mavaipinda vachirara handizivi kuti unodii navo muchimurowayo tikuita bonde kokwe mawanguira zvakapera ati mukaita uyu arapa munanaende ari kudao tikuti zvekuita bonde naye makaita ati abvuma kana zvoma kudauramba naiwe alo vakudauramba andinabvunza paya kuti akaitwana vacho ndiani ukati ndini sikaadaura mbiita saka pana chinogadzirisika mushamaje mako dambudziko panozovepo ndekuti iwewe semukuru wako ndionenge uri wrong manje ini ndinonga ndimangizirwa kuti ndibvume mhosva ndisina kunge ndakafaaakunza kuti ndiri kunzi zvakati ndiri kunzwa hanzi zvakati sikaizvo kufira kuguma nembake kuti ndeityauti nokuti n'anga mukadzi ndarota uimurama wangu atinani mukadzi wenyu utati mukadzi munhu wese wechikadzi mukadzi asi anozonzouyo ndiwani
Andina kunyenga muramu. Ataura baba. Ndamuita singa. Atiya Vuma muri baba saka ari kukomera ere. ataura pano wanu kutanga. Afuna kuti mtakuiti ndamunongoziva chete kuti nochiti. Kuramba. Ndinoza kuti mhanza inyore mufisa nebatsiroka. Kurabwa na bamwe izvo zvizwe. Ndova kutora zvese single dzanoita mbama woza. Ndimo vada problem. Ndimo kuta problem pa So pachirani mama. Ini ndoswera ndiri kubasa mama 6 to 6. Ndikauya ndoswera ndakarara. Manheru ndenda kudzokera basa. Kana ndina dei ndoswera ndiri. Vanhu vanoita basa havabereki. Iye ndoswera yese mahanzi anoita baba. Hanzi. Ayo kuti uyu. Tiri pano. zvinhu zviri paground. Uya atanga tosara zvandazonziwe avakati ndini. Murangoramba mangu tiande tinoramba. Chimubvunzai kusitaura wazvinoona. Ayo ungaita kundinai. Uya kana zvisina basa nyaya iripo ndeyekuti mai vakatozviziva. Ndinamakaita kuti chiregaya kuti zvazvetataura zvonzi kamanobhozi pari anenge achikwagodo bozi munhu akawira madanana kusiyana kwacho hakusiko kusiyaniswa nevanhu sotora matorambana kuti mega akona zvokunge nemunhu regera haakunyepa mane kuti moti mukadaiso hakudi ende icho chinhu chinetsa kudero izvozvo ndo chinotodiwa nevanhu chavanofarira chingakutizatiza icho chokuti vange vachicheuka chekuti ani mazona ukatora munhu ukamusa munda wemabhanana ukaita kunana hondefad nekunana mukandipinda imwe hambodya manodanga 3 but mukapochaya haunarova zvikuaa saka chinhu chekubirira chiri kuti vangadii chikumbiro chamai vanhu chekuti baba kana muramuri kuti chiregai kuti sikireti yemba medu kana zvandichitaura nei ndizvo zvitukwa kuti murani nevanhu mungona pane nyaya chete iwowo futi wesizongo siya kudero ava maybe asimosvea pamusikiro waunenge wakaitwa nekuti uyu pane munhu akataura akaimba makikwazi kwanzi vanhu munofanira kuziva vane chipo chavo unoona ngoune chipo chekutapa nawo pachakaragererwa una kunda pachipewa but unenge chipo chekudi saka imimi indai munodzikama kana muna hamurumi handi kukadya kugeza muromo kuti munhu asayacho kudya musikagezi muromo dhara ari kuuya kuita zvaanoita ndimozvibudidza komungonyarara mumbonyarara ngada kugwisa shuwa ngaudzaanga ari mumba kutano kutibuda anobuda zini imi mudhara taiwoka chirume hakuna murume benzi anonyaya mukadzi wake benzi kuti riri kutanga regerai vakadzi vataura hauzvikurani kuti isusu iwo kuti angogarira kuziva ndagarira vana vakadzi vane language kuti varume kashoma vamurume anonyaya mukadzi kuti mukadzi wangu wakadaiwade mukadzi wangu ichapa zvakazodai ukaona kudero anenge andereka futi akuda kuenda kumwa futi saka musatora zvinhu zvamune mataura nemai girlfriend kana kuti mukadzi wenyu mudiki soti mukadzi wenyu because hazvifaniri kuti zvokudusana saka rongekai imi andozoita murume rongekai Uswe ukapa ngareke kuziva. Rongekai kana mudai pare kamuchidero majikana chinofa uyo ndiyo watakati ngawe apo mutombo mudaro ani matopedzana maza mukaona varamba vachipitsaneni unodzoka tokupai vanhu vanokubatsirai zvekuti muwane mugadi order recourt inenge ichimudzivisa zvamune muchiramba zvacho
munozvinyoresa kuti handitadai kwenguva zvaenda kuti mutombo unozvipasisa kuti ngazvidero ndizi mune makaisa mazinda akangobviringa akusunga kuti ime musari muchigarika iye anenge ari kuti anenge akanganga mutemo wacho but hama nehama zviri kusvika ipapo unoona takachinda iwe wadzobhadharirwa ino inini kwava kuti ndakavatuka pacho hanondobvira ndatombovatuka kana kuvaonana panyaya dzavanhu vasisanamboonana navo ari kuramba akakuita izi ndofunga musi wa16 pazvakaitika ndakabva kuno kuchegotungwa dzapera kuma6 ndopa ndakanosangana nababa vakamira neushu time yandakaenda ushu time yandakatera apa ndichivanovasira pagedhi remaini yavo ivo havana kuzoti gedhi kuti vabude pagedhi rizopiwa chii chachaitika vakazoti vachisvika pagedhi dzichisvikawo ndobva ndavatovabhiga tichiseka ndikati a unofamba umwe wangu unofamba itenda vangu ndichikudzingirira kuti asa unombobatika ndichibva ipapo ndaenda kunoona ushoko kwaanoshandira kwaanogara ndichisvika ndiri parima pano nepadhoa achidayira koo yandaifonwa nababa zvandakanzwa nemukadzi wandandinai vanonzi naita kenya ndofunga vamuviri vanovaziva ava vachimuudza kuti mai vaiva vari kuuya ikoko uyu akadayira foni akati kuzoitei zvikanzi usabvumoti wambosvika area yekuno ava vadaro uyu ava vatisaka manje ndinoita sei zvikanzi wateva chero zvawawaita ikoko zvikanzi manje ndakatomwira so ndinovaita sei murukudzo nguva iyoyo bhoko yakandibata kora ndofunga kuti makuitire tindatotowana tudiko zvaidabva ipapo uyu akazoti handei kune murume wenyu wacho tichifamba tichinosvika mashopi ekuyu akadaidzirwa ari kure zvazvanzi tariwa zvikanzi zvikanzi yaudinzire mashoko andikuitirwa namaidhifa uyu tariwa akadaidzira akati imhukaipi inonzi maidhifa uyu akadayira akati inonzi gwereveshe uyu akati haisi gwereveshe mukuru kana kuti dawa risingazive kuti apa haridiwe riri kuramba richivavarira sei iro risingadiwe ivo siyana nazvo ndokurira siyana neimhukaipi akatanga kutuka vakaunganidzana vasikana varipo 4 vanhu vaikuona here ndakamira ndotisachiti turakuebaba maionana yakazvai zvinepafoni aiwa tinotaudzana ndakamira saka ndabva ipapo kuyadaira akatuka zvaakatuka vachituka neuyu vatungirwa kudaro nyaya iyoyo ndakabva ndamira pasaidi ndiri atese tupe ndakakunani kuna baba ndabva ipapo ini ndakarozongosvika kumba handina kutaura nababa ndakafonera ava vakati ndikuuya ikoko mangwana kuseni havana kuuya ndakavaveri kuchitatu china havana kuuya friday ndobva ndauya kune ava manje saka ndauya kune ava friday vachindidzosa ndobva ndadzokera kumba but ndinoda kunzwa dzimwe nyaya saka iye anokuramba ndanamutukira kazvekuudza kuya vari kuti handina foni namba makafona kuna gogo handina kufona panyaya ichaizorana wana pana akangofonera kuti ndatokuziva kumama wake ini nangwandifambi ndosikuatibasa pane chikorokoza ishi kuti yakungokunyadza nogosungota zvotabata nobvuze kushandisira nyaya dzokutaura kumanda ndatopedza namashoko kana akawanda kana mashoma ndatopedza nyaya vatedzwa inini akutedzai zvinovatete kwari vatete yadzadzire kumaaaa wekufora arikudedza vatete zvakashauyarai saka makadedzwa makarambirei kuenda chakarambira kuenda maibhuri kuvatana nawo nyaya pasina mumwe munhu ndakavati mira isiso vanogara kuitu kana vauya tozvaya tisina sisi tozvitaura ozi ndega vanowedzera mashoko asii ndozvandakaregera kuita chokwadi chakanaka pamberi pamwari singade kuviga pamberi pamambo chokwadi ndozvandakaregera kuita vanowedzera mashoko saka ndisina kuenda pamberi pamambo mwana achidizwa vandokumbira isati gadzisai nyaya ndimi varidzwayo ndimi varidzwayo nyaya ndinofanira kugadzisa vana kuti ava zvavari kuita zvekupochawo muzukuru zvinowanika but ngazvisaafekte imba yavo kakuta kusotesana pamusoro endisati ndabuda pavari kutaura ndanzi ndinowedzera mashoko since ndagara nababa va15 years
nyangwe ndikataura problem yenge iko hana dzekumangu hapana kana uhani angazogadzisa nyaya yako kuti ndizosvika pakunaka vamurungu ndokuva vakandibvunza shoko iroro baba ndikati hakuna anokwanisa kundibatsira nemhosva yekuti baba vepangu pandinonetsana navo kunyanya imwe nyaya yanondirwadza vanondidzisa kuhama dzavo musauye pano vakaipa mai ava havakudei havakudei vanhu vanondirangana vachirigara narenguva nenguva ine ndisipo saka inini zvakazotipa kuti ndifungodore ava vanhu vakawanda ini ndirwani rega ndiende kwamangu ndozvandakambozogona kuita tete nomushure mekunge uyandituka zvisho akanopindudza kuna mbuya vake akati ivo ndo vandituka yeti musiwo kana nditodore tumahwitness tuvana tudiki handina kutaura navo Gracias.